Better life. I used to be a guy with the dreams, but zvinonzi mukubike do. Image isina explanation like 10 plus 4 dzichikupa futi. Tarasa tariro, tarasa hope, don't know zvichaita well. Takasungirwa hedu hope, but don't know zvichaita well. I used to dream having a car, but maybe at 40. But kukamambada unless you join G40. Life iri kukosta nhamo inesu, tiri kuchema mumachechi tonzi Mwari anesu. To be Lampard, sorry to be frank, tanzwa kubata zvisine jamu. Kuti uzvitaura unonzi nyara unenge wakabatirwa jamu. Freedom of speech itira mwoyo mako, just keep quiet nyangwe uchitsunyiwa. Young generation, we are born to suffer, we just pray to survive tisafa. Zvonzi kuschool I was born to prosper, but anenge majokes zvakamwa super handisi kuzviwanzira. Better life uchidya chingwa nebacon, but in this life you won't even eat chingwa cheproton. Are things going to change? Will change mbuya unopiwa watenga chii? Mbuya nehanda, do you still exist or makatisiya tega makarova exit? By Victor Zingatemedana. Wakandiramba, wakandiramba ndakatemba, wakandiramba ndakamuliswa. You left me, I don't think zvichaita right. Wakandiramba kunge mhosva kundisiya ndichichema, ndichiridza mhere kwete Mathias. Hauna kundipa time yekubatanidza, ukandiramba fast, you left me furious. Tinombozvigaya but hapabude kana hupfu. But seems as if you don't even care. I used to say I'll keep soldier on for your love, but wakandiramba plus kundiudza rafu. After all tantaenda kuma introductions, takaita nhanganyaya pfupiso nenzwisiso. But you turned me down pa last minute. Maid wepateni penyu akandiudza nguva kuzviwanza, but I told myself love is for two, wechi three is for gossip. Wakandipedza energy but handizomboramba doro. I will remain single kusvika ndava album. Wakandipa heartbreak apa ndaiaccelerate. Wakandipa dambudzo even ndisiri president. Gone are the days awaindibata ball. Now you don't even reply my messages wakundibata sechikoro ball. Best wishes kune zvese zvauri kuzama, but if you come back unenge uchitambisa time. Zvatakaita tese zvai history sambuya nehanda naVictor asingateme danda. Right, nhasi ndine one of my classmates kuUniversity of Zimbabwe, well groomed and talented, anozviti ameno Victor. Pedzisa wega because Right, nhasi muna Victor asingateme danda, poet. Ah, takambotanga tichinzi Chimbwa Zukuru chavatapisi, but takazochinja tava kunzi Victor asingateme danda since tava kuspoken word, saka ndakunzi Victor asingateme danda. Right, azviintroduce. Saka Victor, zivanei iyo anoita iyi ipoetry here kana kuti imusic? Tinyatsotitaura kuti ichii? Like poet yanda kuita mazuva ano, tinofambidzana nematrends zviri kudiwa nemaghetto youths, saka takurova inonzi spoken word. Inenge iri yemabars more, inenge ita kunge hip hop, inoita kunge isiri hip hop, inoita kunge nhetembo, inoita kunge isiri futi, saka chinenge chiconcussion, chimix chazo, maiziya. Alright, alright, saka makaitanga rini? Ah, ndakatanga spoken word urapera, but ndaimbonyora manovels and ndakatsikisa mabhuku akawanda wanda, mamwe acho ari kuitwa kuZimsec and stuff, but izvezvi pari zvinhu izvi taakuspoken word kuti timbofadza vanhu, kuti vanhu vaone kutandara zvedu. Saka manovels makadhama? Ah, due to my economic situations and stuff, saka takazoona kuti hareke tiite zvimwe zvinenge zviri nani, zvinokwanisa kuti vanhu vakambofara, pane kuti unenge uchibudisa mari dzakawanda uchiita kutsikisa zvinhu. Saka izvezvi takumboita zvekuti vanhu vafare, vanhu vasekerere, yeah. Saka since makatanga iyoyo yamukuti spoken word, kubva pamakatanga ipapo up to now, mafans ari kuresponda sei nezvamuri kuita? Takada kutarisa mafans, kuti mafans edu anenge ari kundifarira chaizvo chaizvo. Tarisa kuti wakandiramba iyi audio yacho iri around ma800 views paYouTube, saka zvinenge zviri kuita zviri nani, vanhu vari kuzvigashira nemufaro, kunyange havo vamwe vanyori vandaifambidzana navo vasina kufara nazvo nokuti ndakasiya kunyora, ndakuita zvekufadza vanhu, but haa, izvozvizvi hatoti vanhu vari kuzvitambira nemufaro chaiwo chaiwo. Alright, saka since makatanga kurova iyoyi spoken word and mukuona zviri kuendeka, saka in the next tomboti 2 or 3 years mukuona masvika palevel ripi? Hai, ini ndiri kuona ndakutomboshedzwawo kana panhepfenyuro yeZBC, chinzi aiwa, Victor asingateme danda, chimbotipai zvishoma zvamuinazvo, uye kunge ndakukwanisa kuva nemaviews akawanda paYouTube nemasubscribe, at least ndakakwanisa kuachieva that, plus nekudzidzisawo maghetto youths, nekubatawo maissues anobata zvinoita nezveupenyu, plus tine zvakawanda wanda zvatiri kugadzirira vanhu pamberi apa. Alright. Saka mukumbowanawo support here, maybe in terms of financial or even non-financial support pane maprojects enyu amunenge muchiita? Ah, hapana support inokunda mafans. Kana vanhu vachingozvifarira chete, zvokuti wazowana something mazviri here, haisi, hatinei nazvo izvi. Chatinongoda kuti vanhu vagashire spoken word nemufaro. Tiramba chivabikira zvinyowani zvatinenge tinazvo, hatiregedzi, tichingovabikira zvinhu zvakawanda zvinenge zviri mugango zvatinenge tapakura kuti vanhu vadye. Okay, saka mutone zvakawanda zvinoda kutozvitsa zvabuda zvamuda kutozobudisa futi pamberi apo? Ya, tine chialbum chatiri kurova chinonzi Soliloquy, chandiri kurova nemufesi wangu anonzi Tanaka Mungwariri, chatiri kuti zvinhu zvedu zvakatifambira zvakanaka pamwe gore rineri, pamwe rinouya, chatinogona kunge chichibuda chialbum ichocho. Chine about 8 or 9 matracks and tingati matracks here, maspoken word tracks. Saka tine zvinhu zvatakakugadzirirai zvakati. Saka Soliloquy album is more futi pane iya inobuda mamovie iya yekuti munhu anenge achiita kunge ari kufunga zvinhu zvacho zvichibuda in reality. Saka ndo zvatichiza kutaura kuti isu tine zvakawanda zviri mupfungwa medu, but toda kuzvibuditsa ine picture yekuti vanhu vanoona. Saka rine maissues akawanda, the issues of mujolo, the issues of economy, the issue of social life yevanhu nezvinhu zvakawanda wanda zviri kunetsa vanhu. Saka mune art yakangowanda wanda irimo muSoliloquy mudaro. Alright. Yeah. Saka vanenge vachida kuzokubatai, vanenge vachida iyoyo poetry yenyu, ngoiti chii, vanobata ipapi? For spoken word, you just go paYouTube, more like kana kusubscribe pana Victor Asingateme Danda, ndo zita racho ratinenge tichishandisa muart yedu. Saka munongosvika ipapo, moti musubscribe, molike, pane mbuva yakawanda iri ipapo. Saka moramba muchiita se muchisimbisa. Musakangane zvakare kusapota Ghetto Crown, Ghetto Stories paFacebook, maiziya. Ndo zvatingoda, rambai muchitisimbisa, rambai muchititsigira. Mugo. Aiwa, tinotenda Victor Zivane. Ngauye mukomana ane wife. Mafans vachakuona ende vacha upo vachakusapotaiwo pamaprojects enyu. Aiwa, Ngauye. tinotenda. Tiribo.